manasi ndiye ane chimuti saka imisisi buti pakange paita nyaya ngadzisa kupotse itaramba maya. Tinokugamuchirai nemufaro pano paMenasi Banda Media. Nhasi tiri munzvimbo inonzi Hope muri muguta reHarare umo tashanyirawo gogo vari panapa vatakanzwa kunzi ivo vakasiyirwa mwana mucheche. Ndovada kuti tikurukure navo tinzwe kuti zvakafamba sei. Gogo makadii? Makadii zvenyu? Aiwa tinofara zvedu. Mungatipo zita renyu gogo? Nonzi Stori Yakapuka. Okay, mune makore mangani? Mbazweni. Naironi? Ndine makore mangani? 59. Okay, gogo vane 59 sekutaura kwawaita. So gogo isusu tine nyaya yatakanzwa painternet kuburikidza ne263 times. Toda kuti mutitsanangurire kuti chii chakazoitika kuti mimi muzosare nemwana mucheche murusawo akadaro. Mwana wangu akatorwa naMemory wanga achitamba mboma umu. Musikana waenda kambomubvunza kuti Memory ari kudeiko panapa zvonga mama shamwari yangu. Asi mwana wangu akaziva masikati achinditi Memory anditi akutukai mama. Ndikati medzi akadaro iyoyo zvise kuna Mwari nyara rako hazvina basa ndatukwa hapana ndinobva. Usiku hwacho akadhonza mwanangu zvikanzi handeiko anzi mwanangu anga aramba. Akati inini nda kurara ndakanoita mirongo kurwadza. Apa anga ari kundibikira sadza inini ndikadya manheru. Abikira mwanake poriji. Ndotengesa tumadomasi twautunguro twangu ndikati Mary usafambe ndikatenga tumapamba twangu tuviri ndikatenga kalaiti kangu tumabhatiri ndikati jai sadza nezvibhinzi izvozvi munorara mumba. Ndatengera mwana ndikatenga poriji rangu ndikabikira mwana ndikachienda munorara mumba. Ndapisa musika kangu kaya kaenda kuenda unorara mumba. Ndabva unotarisa mumba wacho ndikaona akarara mumba. Ndakazoti kwakuedza ndakanzwa mene kuma1 here kana kuma2 here amene handina foni handina time. Ndakatadza kurara pandikurara kuti ndirare ndikutadza kurara pandikurara kuti ndirare ndikutadza kurara. Ndikati rega ndimuke. Ndanzwa mwana achichema ndatuma chimuzukuru changu ndikati otochi enda unoona kuti amai acho ariko here. Padzoka mwana zvikanzi havako gogo. Mwana nani? Zvikanzi anomwe wacho anogara naye mumba momo. Ndabva ndamhanya inini kunotora mwana uya azvitira tsvina maoko akaoma nechando. Ndabva ndabvisa abva ndabereka kumusana. Ndabva ndagara kusvika kwakachena. Memory akazi achitaura achiti pana miri ma1 apasviki kusirwa mwana mucheche akadai so unomuchengeta sei. Memory uyu wamuri kutaura ishamwari yemwana wenyu? Ishamwari yemwana wangu aiuya pamba ipapo. Ndakatora Mary wacho achienda naye kwaakanourayiwa ikoko. Anzi pana Mary hapasvikiki. Okay, mwana wenyu aishanda basa rei? Anga asingamboshandi. Ivo pawakabuda mumba vakabuda vachiti vari kuenda kupi? Handina zvandinoziva. Okay. Uya akatorwa achinzi handei. Okay. Handina kuziva kuti vakaenda kupi. Iye unongoterawo shamwari yanga ichizwana navanhu vakafunda Mary. Yakanzi ndiyo unotora shamwari yako iwe tifambe nayo. Okay. Saka akaona kupondwa kwomwana wangu akaziva achiti kana Mary pakaoma hapasvikiki kuchengeta mwana akadai. Alright. Inini ndakafunga kuti pamwe aita seko ari kupiko. Ndakanetseka ndikamhanya kwanzodzi yacho ndichida kuti ndoona nzodzi dzichibva ndamushaya. Ndabva ndakudzoka ndikanzwa madzimai achitaura kuti unomukadzi apondwa. Ndiudzewo ndianiko vakaramba kunditaurira. Okay, saka ngatiti muchidimbu imi muri kuti mwana wenyu akauya kuzotorwa neshamwari yake ndokubva aenda ndokubva anopondwa vamasiyirwa rusava rwamakabata muzuva ranhasi rineri. Mapurisa makavazivisa here nechiitiko ichi? Vari kuzviziva. Vakatosungwa mukomana anonzi Masvingo akasungwa. Right. Masvingo akasungwa
ndiye ari kufungidzirwa kunzi ane chekuita nekufa kwemwana wenyu. Inini handina kumboenda kukoti, asi iye masvingo anzi akataura kuti ndini ndakauraya Mary. Alright. Ko imimi sei musina kuenda kukoti? Handisi kuziva ipapo kuti aunondiudza kuti uyai kukoti. Okay. Havasati vandizivisa kuti chiuyai kukoti, amini handisi kuziva. Alright. Saka munoshanda kupi gogo? Ndotengesa madomasi nemuriwo. Madomasi nemuriwo. Upenyu hwamira sei pari zvinezvi? Muri kurarama sei nemwana? Ndoziva kuti mwana anenge achidawo hembe, mukaka. Mwana nditi mwana anga achiri kuyamwa. Mwana ari kutondinetsa. Pano musha unorwadziwa nemwana kuti akafa sei, akaita sei. Mwana undipawo chigaba chemukaka nhasi. Ndikaonawo mari nini anotatengesa madomasi ndotengerawo mwana. Pamwe sisi wacho wapuwawo mari nemurume wacho wotengerawo mwana. Mazuva achifamba akadaro. Okay. Mwana akatomborwara. Alright. Pakafa mwana wenyu imimi akasiya mwana aine mwedzi mingani? Asi ane 2 months. Iko zvezvo ane mingani? Ane 4. Ane 4. Asvitsa 4 nhasi. Okay. Akamborwara akaenda kuchipatara svikana chiremba emakaona pakashaya mai vacho. Makabva mai nemwana kupi? Takakudza zvokuita sei? Zvokuita. Saka mwana akarwara akaiswa paokijeni. Akambonzi korera. Hamene chimwe chirwere chataura nomusikana kuti akanzi chii? Madhokota akaita basa kuti mwana iye amuke ararame ashande azosvitsa 4 months nhasi. Okay. Saka aikubhadharira imari yekuhospital ndiani panguva iyoyo? Hapana, ndini ndakatopinda zvikwereti zvokukwereta. Ndikatozobhadhara mari dzavo vanhu vacho hafu kusvika ndapedza chikwereti. Okay. Zvondambudzika ndidaro ndokuti tengera mwana mukaka, gasi, ndinoda kudirwa. Time yake ikakwana ndoda kupuwa mukaka unodziya. Okay. Gaba racho remukaka totenga kagaba kadiki kaya kaneta $6. Anokadya mazuva mangai? Anokadya 4 days. Akadya 4 days mazuva ano nokukura kwaari kuita. Okay. 4 days pane vasina zvinondoshaya kuti ndoita sei. Okay. Muri yeZimbabwe nyaya iri panapa muri kuinzwa kuti mbuya vakasiyirwawo mwana mucheche aine 2 months. Havana pekutangira, vanongoraramawo nekutengesa pamusika madomasi, maonyens, sezvamaona zviri kubuda pavidhiyo ineyi. Saka tinoti isusu kana muchida kubatsira gogo, sunungukai kuvabata. Tichaisa nhamba dzavo pascreen dzamunokwanisa kubata hama yacho muchitumira zvamunenge matumirawo, kana kuti munokwanisa kutumira nesu Chibanda Media.